Iyi yaitorerwa Abrahama naIsaka naJakobho mhiri vakuinda navazukuru nezvivana vavana vavo ndovanoti tinotenda Mwari wamadzibambo vedu vedu we vogoverwa nyika naJeshua. Jehovha Mwari wapo pamhene. Nyika yakanga yapambwa yatorwa navamwe vanhu vasisina nyika. Musavona takagara kudai nyika kana Jehovha Mwari ane zvaanoita zviya unotoitaka mukatimo achibvisa vaya varimo kuti vene venyika vavuya ibva kana wangorambiro maka angoverengwa pakushoma wotozadzwa wawavo munozoona jeshuwa wapedza kugovera wakabvafa tinga vakati wapedze basa mashoko tomanamunira pana jeshuwa manje pana unopikisa here apo Ngatizive kuti shoko raMwari vuno Africa vunoku isu vanhu vatema tinoti kudini nokuti avo vana vaIsraeri ndovemhiri kwamakungwa vanoudzwa nemitemo yavo ko iwe toendepi wa asi varume hama vangamira bhishopi wangu panapa kana nguva yo ichizovapo yakakwana ndinenge tisingachatauri bhaibheri bhaibheri raro kudzidziropa noupenyu kuti tinotopinda rusei toruvira umwe noumwe kuti azvipe nomwoyo wose mhosva iya tavuye kuzopare mhosva nekuti tinganyanyisa kuvarairwa tichiti tinokaita vakutodaidzira chechi ka vakutodaidzira kuti chechi chechi mhm. eh. kana yavoko zvavoko totoita zvako ko nhai baba e, muchidimbu mungatipawo here mune ruzivo here maererano nechechi yedu mapindiro ayakaita muno ndivanani zvikazofamba sei chiverengo chebhaibheri chinofupa vedu ndinacho pamwoyo asi chine nguva.